Mwari zvine mashokamu yamutsvene anazarurwa pakuramata pataita panapa chokutanga ndine shoko randambodudzira mangwanani ndichitaura pamusoro pezvikwama ndaona kufara zvakuru ndezvikwama ndikaona zvinhu kuti kwasara zvimwe zvikwama asi tichinoramba ndichibvunza pamberi pajehovha kunze kwamwari ndabvunza kuti zvikwama zvabva nepi ndikava zvikwama zvichitazoti zvekutaura kuti tavinga mhofu ndakubatsira vana mhofu vari panapa ndine chinhu chandakatidzwa pamberi pajehovha ndoda kutanga nekududzira shoko remunhu anonzi ejifa kana kuti dhanieri aripo mutaurisa nzeve dzangu kana kuti chose chose munhu wamwari pane pamabvakumba ndima muchidhiraivha kombi iyani imwe yavo tichipfuura pamberi pane giya ramboramba kupindea kombi kaitazi kuti yazununguka mheno pane vanhu vanga vari pamusoro vato kana vazi mweyamutsveni wamwari wanditi mukumbirirwe ndaona moto yenyu yaita apizidini kumbi ndingaita seriri kutiza tiza zvichasvika pashoko rangu zvanaa ndichinoona kombi yaita apizidini ndaona yakonzereswa nevanhu vagara pasi vakaungana asi vari ukama hwenyu unozvisaga ndaona pasi vagara kudaro ndaona vachitaura vachida kuwisira upenyu hwako pasi vachiona sekuti uri kunyanya kubata pfuma uri kuwana mari yakawanda kudarika vamwe vanhu vemunhu zvarakwevo saka ndochinzwisisa ivovo chiti anenge akaromba uyu kurozvisaka ndabvunza shoko pamusoro pamweya mutsvene nyaya iri kunyanya kuvhundusa ndeye kwachikombera io ihongu kandira kwaida riro kumberi rega ndirondedzere nechitatu kune munhu woita sekutiwo kuisira meseji achikumbira kuhaya kombi yako iyo ane namba dzekusouth africa zvino akandonzi francis achikumbira ndochibvunza jehovha sheni bhai
Ndoona kuti munhu ndi madzibaba. Ane profa ya picture raka ya samari waviri waka bata simbo kudewa. Iwa achifamba pamberi pe vanhu. Inini mweya mutsvene wasvika pakundidudzira shoko rokuti moyo wako wakatorekana namadzibaba. Zvekuti kana wakuzoya kumberi uchiroro ndinoda kutomboti ndikudzosere nditi ngaamboreura kuti ndakauka. Inzwa. Ndaona zvikwambo zvabva kuSouth Africa. Zvikauya panapa zvikakusangana nezvikwambo zvemuno azvikwambo zvavo zvichitaura chiZulu. Saka iwe chakushamisa ndaona munhu oita sekuti akumbira haya akati kuri dakindwa kumuchato. Kuparusapi vachibva munazura rofamba kutora hama dzake munazura madzikoma ake akadaruda kuisira mari pamukuru chinzo iwewe woita sekuti wanyengereka ukabatwa wabakwa zvekuti upenyu hwako zvezvihuru mugati wabva watumira namba dzechitupa dzake 63121 1808 Q42 ndodzako. Ndamuya muchienda unoona uchimutumira nhamba dzako nenhamba dzechitupa kuti akuisire mari akatindeza mangwana makuseni womuka uchitarisirawo mari mangwana makuseni uri kuona mari hamuna asati ataura izvozvozvo akakubvunza iwewe kuti uri unonamata kupi iwe ukandonamata kwamwazha akati komwe munhu akauya wachida kubatsira ane zvaaratidzwa pauri anokubatsira here iwe ukati zvinoita akatoti kuna matandu mumwe chete wokati chokwadi kuna matandu mumwe chete asi pane zvamaratidzwa kani ngatiindirani handidi kujamba iwe zvawamubvunza ati iwewo une mweya wawakasungirwa wejambo ane rushavashava uri kubata pfuma yako ndoda kutanga shoko rekududzira ndisati ndapinda mudzinza rako iwewo iwewo mai vako handi vakafa 98 izvo wakamuudza wakamuudza nekuti akanga abvunza zvaaibvunzira unoziva kuti munhu yaanozivana nehama dzako here kusouth africa ikono kuti nama netsanabvunza pamusoro paegifa anozivana nehama dzako saka akagara pasi pakabuda zita rako zvika ingati musundire mhepo dzose dziri kutambudza vanhu mudzinza asi ngatirongezano zvika indipei namba dzake ndichataura naye ndoda kuti andisingikonsendera namba dzechitupa chake nemazita evabereki vake nomusindira mweya vabereki vake vakafa mai vachifa 2003 iwo baba vakafa 98 mai vachifa 2003 tikamusindira mweya hapana chaanofa akabata uye ndingoda kuti angondisendera picture rekombi yake wakabva warisenda iwewe iwe wakanga wakamuchaja $80 haya yacho iye akabva ati ndogona kubatira 70 asi akati achiona picture rekombi yako akabva ati kombi yakanaka ita kuti ngobatira 80 satani jesu achitipa zvakanaka muya mutsvene tichibvunza baba kumusoro kudenga shine vine god is chamber jerusalema guidance city blessed brand or state mwari wakakunda nyika muafrica pauro mwazha waafrica wakauya shine by muya mutsvene wamwari wanditi munhu uyu akakugadzira upenyu hwako munhu wamwari nekuti chakazokushamisa iwewe woita zvekuti wokubvunza wakatadza kumupindura ataura zvezita ramai vako nababa azvoita zvekuti akazotanga kukusendera mameseji ekuti kana uchida kuita mari bata sekuru bhanda akasenda meseji yakakura yekuti ndinganotambisa nguva nchiiverengaasvika mameseji yamakusenika iye akamasenda kumaseveni manheru nezuro obva asenda nezvidhoma zvake pafoni mapicture unawe papapa akuratidza ika ndabva kublawai ndabva kublawai keni bayo ndaona zvidhoma zvishiri 8 ukazverenga papicture yacho 8 zvishiri nechidhoma chakagiridhwa nemari chakagara chimunhu nezvimwe zvemakendru zviri muchisero azvisendirwao saka upenyu hwave hwabatwa ndatitokomuteurira chaiko nekuti ungaita akrisidendi upenyu hwodzokera kumasure warongerwa nevanhu vemudzinza rako iwe atozokudza ne vanoona moza vati mufundisi nanga dzinoona atoona nezita remukadzi wako zvika handi mukadzi wako anonzi Regina saka iwewo mweya mutsveni wamwari wanditi unofanirwa kuti uteurwe rutatu usati tabva pano kunyange chechi yapera nekuti urida kuurawa nasatani uri kunzwi saka wakarokerwa zano iwewo ukati uda kutobatsirwawo mwoyo wako wakatanga kutobatwa ipo kuti ukada kubatsirwa
Saka zvine mwe ngira tinotaka tabvisa chiva ana kuke. Akauka. Ingangoti sei papo mafundiro akaita. Waka. Ndauti ombatsira. Wanzo ngo sichatsifaya usina chivi. Usina chivi saka usina tambudziko rokubatsirwa. Ukona kwa kuswa. Chikuti wabatwa iwo zvauri unzo wabatwa. Nokuda kuti wadyira nokuda kubatsirwa mashoko kubatsa dai agumira muhaya ungadai usina kubatwa iyo amen asi watendera kuti vapinde mupenyu wani wavo mwana saka tenda sumuke ndiye kuti ziva zano chi Afrika amen musatsaga kubatsirwa profita vari muno ita mudzorumenza nemasangana nani unoona sei saka doka nai kabe mauri ndakaita sei wakauka sei tatu wakauka wakati kuna matande kui isu tinoti vana madzi baba havana mani vanoroya vanhu varoiwa iyo saka unoda kusunungura uyi revha anda kusunungura kuuka wozoteurirwa kuti pashayi kwechina kuti mwari amuita sei isu sevanhu vane rudo hatidi kuti uyu afyo tinoda kuti aita sei nekwavari vaziva kuti kune vanhu vaari zvoramba wozoziva kuti pauro najesu kuzorodza vanoita sei asi siyai nyaya yekunamatira zvimwe zvinamato tendai kuna pauro wakaita sei makoro Rona mago Koti ti witi mafombi na vano feva Oseva sherezwa newe kutigo Oseva polisi zvava chema Chema vatere Hondo, nego
varumbira uri kuvakatsira mishonga sei iye mudzare ega ane mota dzakadai kana kuti ari kuita sekuti angoita mota from nowhere kumusaka ndochinhu chada kuwana chiboko zvino mwamusoro mwari kuti mwari anokubatsira uchasunungurwa wondiye munhu iteirayira yoparadzwa zvachose anditori nerimwe zita harisi zita rake zvaanga achikudzari kuzvirambisa asi vanhu pachikumbirano vazi vari kuti kwaitora mishonga kunzi saka ndozvandapuwa namweya muchiro nechekufuti ichamupa chechake mwamuchino chati badzira tinobvunza mwari mwari anotaura kaku iye mwari hafani kukuramba akanyarara kana abvunza zvakanaka sekuru makambofirwa nemwana wesikana here hamuyi urait gaiti kuzovabatsira zvakanaka ndine nyaya ndiri kuda kubatsira